touya kumchinjiko ubofu neurombo hadini chimwe chiro asiru pone soroto no simbi rakunewi ye pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu ndo tukuchemera moyo wangu waipa Jesu ye wataura tinozo kuchenura dosimbi birakunewi Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndapaje sekudewi jiroje seje pasi moyoje emuwiri uwewe yunarini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi munezi zizo zenyu zinona rapaini eropa rora Kristu dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini Jesu rikuya moyo wangu wazara zinonda kachenura biriku na Jehova dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini dosimbi rakunewi pa Calvary dinofu kama pasi ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini ndipo beseini. Sabato rakanaka wana wa Mwari. Amen. Toda kutenda Mwari neupenyu nekuchengetwa mukati memasondo matatu achatevera. Toda kuti dzidze pamusoro pekutenda nekuteerera. Mukadzidza Bhaibheri vaHebrew chapter 11 muchaona kuti vakanyorwa imomo vakanyorwa nemhaka yekutenda. Tichadzidza kubva mubhuku yaGenesis ndiyo yatichadzidza. Tichabata kubva chapter 22 vesi ya 1 ndichaverenga. Shure kwaizvozvo Mwari akaidza Abrahama akati kwaari, Abrahama,
Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, zvinotora mwanakomana wako, mwanakomana mumwe chete waunoda, Isaka, uende kunyika yeMoria, umuiti chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Mwari vaise chikomborero pakuverenga kweizwi ravo. Ngatinamatei. Baba vedu vanodikanwa, vanobata ushe panyika nekumusoro kudenga, toda kutendai panguva ine yamatipa yekutsanangura shoko renyu. Zviri pano zvakanyorwa kare tisipo, asi toda kutendai nokuti mweya wakatungamirira vainyora ndo uchiri kubatsira mukududzira. Ndo watinokumbira panguva ino kuti utitungamirire. Zvaitwa zvapera, matibuditsira chokwadi pachena. Tibatsirei tigone kurarama sezvinoreva shoko renyu. Muzita raJesu tinonamata. Amen. Amen. Ndinoita problem na Genesis chapter 22 verse 1. Nekuti iri kungotanga nekuti shure kwaizvozvo. Kana chapter ikatanga ichidaro, iri kutotsanangura nemamwe manzwi muchidimbu kuti pane zvakaberekwa kumasure kwechapter iri kutaurwa nezvayo. Pane zvakaberekwa kumasure kwenyaya iri kutaurwa nezvayo. Saka Genesis chapter 22 pairi kungotanga nekuti shure kwaizvozvo, mubvunzo ndokuti zvipi. Ukaenda pana Genesis chapter 12 verse 1, Mwari anodaidza Abrahamu munyika yainamatwa zviumbwa, munyika yavanhu vasingazivi Mwari. Ende Mwari paari kudaidza Abrahamu anomupa mapromises akati siyanei. But pamapromises aripo chapter 12 verse 1 na 2 na 3, imwe promise was to quantify him. Imwe promise was to qualify him. Ari kuti Abrahamu ndinokudaidza, iwe uchava baba wamarudzi. I'm going to quantify you. Pachava nekuwanda kuripo. Anoti zita rako ndicharikudza. Nemamwe mazwi Mwari ari kutoqualifya kuti iwewe hausi munhu akajairika. Abrahamu paanodaidzwa naMwari, haasi kutanga aratidzwa kwaari kuenda. Mwari ari kungoti ndichakuratidza. Abrahamu anoti nekuti Mwari vataura, ndinoita nekuti vataura. Saka kutenda kwaAbhurahamu kunotoonekwa nekusimuka, nekutorongedza zviripo, nekupinda murwendo, nekuti Mwari vataura. Saka mukafamba pakoo yaAbhurahamu, Abraham anonzwa kuti voice rondotaura naro iri harina kujairika. Vakakomborerwa, vanoti Mwari akataura, vanonzwa kuti iri voice harina kujairika, ivoice raMwari. Voteerera, votevera zvinorehwa naMwari. Saka Abraham anotosimuka. Ndo patinotanga kuona Mwari vachitaura naye. But murwendo rwake neupenyu, Mwari vakavhizitira Abraham pakasiyana. Abraham akasangana nemachallenges pakasiyana. Pamwe pacho paiuya matesta aMwari, Abraham anotoonekwa achidona. But Mwari ngaavongwe, nekuti nyange matesta akauya tikadona, ndiMwari anoramba achiunza matest kuti atisimbise. ndiMwari anoramba achiunza matest kuti atiaprove tionekwe patakamira. Saka pano ukaiverenga chapter 22 yacho, ukaitangira pachapter 21, unoona kuti Mwari vakavimbisa Abraham, vakati iwe uchava nemwana. But nguva yafamba, ambuya vatochembera sainzi dzakuti apa munhu waricha menopause, hazvichagoni kuti taure zvemwana, hazvichagoni kuti taure zvenhumbu pana mbuya ava. But ukaiverenga Genesis chapter 21 verse 1, inoti Mwari wakazoshanyira Sarai sekuvimbisa kwaakaita. Nekubva Mwari azadzisa zvaakapikira. Mwari ngaavongwe, nekuti akapika unozadzisa zvaapikira. Wakati kuna Sarai uchava nemwana. Pano chapter 21 tinoona Mwari achizviita. Mwana anotanga kukura. Abrahamu nevanhu vese zvikanzi vakafara. Sarai achitopiwa mwana. Unotiko pa verse ya 6 ya 21. Zvikanzi ndakafara ndobva ndaseka. Ndikati handichaseki ndoga. Vanhu vachauyawo voseka neni. Panyaya iyi Mwari andita ndiseka. Kwete ndoga asina vanhu. Saka Mwari, vana vaMwari, ndiMwari anoti akavimbisa anozadzisa. Asi Mwari anonyepa, akakuudza ati chakati ndinochiita, nekuti ndiMwari unochiita. Saka pano
tinoona mukomana achizvarwa. Mukomana anopembererwa kukura kwake. Vhesi chapter 21 inotibudisira pachena. Mukomana akatoti akura, pakatoitwa mutambo wekupemberera kurumurwa kwake. But now mukomana avapo, ukanopinda nenyaya pachapter 22. Yes. So yakunzi after these things. Yes. Zvinhu zvapfuura zvekuti mwana uyu amirirwa, mbuya ndobva vaita nhumbu, ndokubva vaenda nekadhi rekuchipatara. Manesi akaita yowe pachipatara. Ko zvaita seiko nhai mbuya? Mauya here nemuzukuru akati ndini ndauya kuzotariswa. Ndobva chaita chishamiswa munyika. But pano after these things, chapter ya 22 inouya. Another test inouya mukati meupenyu hwemurume anonzi Abrahamu. Saka testi pairi kuuya iri kutaura ichiti yonawo, mwanakomana wako uya iyeye wako yega wawakamirira kwenguva refu, aunoda ndiye wandiri kuda kuti utore unomuita chibayiro. Panovhiringa denda ndiri ndaimboti Mwari muri kuti kudini. Abrahamu akava, this was the 8th time Mwari vachimushanyira. Saka voice raMwari waitorinzwa. Saka akaziva kuti idi uyu ndi mukuru ataura. But muri kuti kudii? Because mwana uyu takamumirira kwenguva refu. Saka vhesi iri kuti panapa Mwari ari kuti chitora mukomana iyeye. Kaiverenga muchirungu Bible hariti kuti Mwari akatemta Abrahamu. Riri kuti Mwari akatesta Abrahamu. Saka mukati meupenyu kana tichiti tiri vatendi, testi yekutenda kwedu ichabuya. Hazvigoni kuti ungoti uri kutenda zvorega kuapuruvhwa nedenga. Kutenda kwako nekuteerera kwako chiri kutsvakwa naMwari. Kutenda kwemurume anonzi Abrahamu chiri kutsvakwa naMwari. Kuteerera kwemurume anonzi Abrahamu hazvigoneki nhasi sisi kuti mungorarama mugoti munotenda. Kutenda kwacho kurega kutestwa. Hazvigoneki mbuya kuti nhasi mongorarama moti munotenda. Kutenda kwacho kurega kutestwa. Hazvigoneki sekuru, hazvigoneki tete, hazvigoneki mainini, hazvigoneki bamukuru kuti mungoti munotenda. Kutenda kwenyu korega kutestwa. Mukati meupenyu muchasangana nematesti akasiyana-siyana. Ari kuti tora mwanakomana wako umwe chete woga waunodisa, unobayira chipiriso. Abrahamu aitozviziva kuti kana Mwari atotaura nyaya unotorevesa. Saka yanga isiri nyaya yekutamba nayo. But chii chiri kutsvakwa naMwari? Chiri kutsvakwa naMwari kutenda mukati meupenyu hwake. Amen. Saka Mwari anotendera macircumstances kuti atiwire mukati meupenyu. Chaari kutsvaka kuti atiapruve. Saka zvinotsvakwa naMwari ndezvekuti kana matesti akauya mukati meupenyu hwedu, tikaswedera kwaari, iye unotisimbisa tokurira. But tikatiza kwaari, tinorasikirwa torasika. Saka regai ndikuudzei mukoma wangu, pane zvimwe zvinhu zvichakuwirai mukati meupenyu. Hazvirevi kuti Mwari wakafamba rwendo, hazvirevi kuti Mwari wakakotsira, hazvirevi kuti Mwari akurirwa. Ari kungotendera macircumstances mukati meupenyu kutsvaka kuteerera nekutenda kwenyu. Saka pane vamwe vamakaona semiedzo sematemptations, yet it was a test. Mwari aingotsvaka kuona kuti munoteerera here. Saka ukaiverenga ndo iri kutaurwa Mwari akati kuna Abrahamu, Abrahamu ndokubva atomudaidza, tora mukomana. Hazvina ndava kuti azvarwa pakuchembera kwako. Hazvina ndava kuti mukomana uyu anga akamirirwa kwenguva refu. Hazvina ndava kuti pane mapromises akataurwa pamukomana uyu. Tora mukomana unobayira. Bhaibheri rataura izvozvo. Chii chinoitika kuna Abrahamu nokuti shoko rasvika? Chii chinoitika mufundisi panyaya iyi? Saka pano shoko rinosvika kuna Abrahamu. Yes. Rikati tora mwanakomana wako. Yes. Mwanakomana wako mumwe chete waunoda, Isaka, uende kunyika yeMoria umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo ranichakuudza. Regai muone mashoko aMwari kuti paanga achatsanangura kuna Abrahamu
rimwe nerimwe ranga richibaya pamoyo paAbrahama. Payaitsanangurwa Mwari ari kutonzwisisa kuti kuno umwe mwana anonzi Ishmael. Pada Abrahama anogona kuita sekunge azungaira. Akati Isaac azviite kuti ndiende kundomupirisa sechibayiro. Pada Abrahama anoda kuedza kuzozungaira. Mwari anotaura achiti mwanakomana wako mumwe chete, kuburitsa pachena kuti Mwari achiona nekuda kwekuti Abrahama anga abva pachirangano akandotsvaga Israeri. Denga harina kurangarira nekucherechedza Ishmaeri semwana wechipikirwa, asi chipikirwa nesungano yanga iri pana Isaac. Ndosaka Mwari achiona Isaka ariye umwe chete ega, zvikanzi naMwari waunoda kuti zvinyatsobaya pamoyo paAbrahama, kuti iye wacho Isaka waunoda ndiye wauri kufanira kundobayira, ndiye wauri kufanira kundobayira. Zvikanzi pano pavhesi ya 3, Abrahama akamuka mangwanani akasunga mbongoro yake, akatora majaya ake maviri na Isaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro chinopiswa, ndokusimuka akaenda kunzvimbo yaakavudzwa naMwari. Regai ndikudze vana vaMwari, musoro wenyaya uri kuti hazvidi nharo, musoro wenyaya uri kuti hazvidi nharo. Dei ndandiriniwo Abrahama, ndaivata musiyo ndichimbofunga kuti Mwari ndime here mataura kana kuti dzangu ndo dzataika. Mwari ndime here mungandituma kundoita chivi chekuuraya cheumhondi, nekuti Mwari mukunaka kwenyu hamungambonditume kuita zvakadaro. Asi shoko rinoti Abrahama akamuka mangwanani, early in the morning Abrahama ndokumuka achiteerera Mwari, nekuti Abrahama aiziva kuti kuteerera Mwari hazvidi kuita nharo pamwe pacho, hazvidi kukakavara neshoko raMwari. Zvinoda kungoteerera kuti Mwari vati chii, nekuti waiziva kuti kana Mwari wataura tinofanira kuteerera shoko rake. Zvikanzi akazviita early in the morning, akamukira mangwanani kuti regai nditoita zvataurwa naMwari. Pasina nguva yekuti ndichaita vhiki inouya, pasina nguva yekuti ndichaita mwedzi unouya, nekuti Abrahama waiziva kuti kana Mwari atotaura tinoita pariporipochko, tinoita iko zvino. Hatimiriri kuti ndichazoti ndoti, handimiriri kuti ndichazoti zvanaka, hatimiriri tichazoti kana konaya. Kana Mwari atoti nhasi tinoita nhasi. Zvikanzi Abrahama ndokubva asimuka ndokurongedza twose twaikwanisa kurongedzwa. Huni ndokubva arongedza. Dzaidiwa kuti andoita chipiriso, paidiwa nemoto, moto ndokubva arongedza. Waidiwa kuti pandoitwa chipiriso, paidiwa nebanga rekundouraya chipiriso, banga ndokubva rarongedzwa. Paidiwa naIsaac kuti chipiriso chindoitwa, Isaac ndobva arongedzwa. Saka zvose zvaidiwa Abrahama akarongedza. Ndombofunga kuti dei ndandirini baba Abrahama panguva iyoyo, ndaigona kungoita sekunge ndakanganwa banga, ndozoti ndasvika kugomo ndoti Mwari ndakanganwa banga. Ndaigona kungofunga kuti ndongoti regai tisiye huni, ndasvika ndobva ndati Mwari takanganwa huni. Asi nekuti Abrahama anga azvipira kuteerera Mwari, akatakura zvose zvaidiwa kuti chipiriso chindoitwa. Nawo chipiriso chaisapiswa chiri chipenyu, waitotanga wachiuraya, chafa ndopawaichiisa pachipiriso, moto wozonaya wopisa chipiriso. Saka zvaifanira kundoitwa naAbrahama, aifanira kundobaya mwana nebanga ari iye mbune ega, asi banga ndokubva atakura. Zvose zvaidiwa ndokubva atakura. Ndinoona Abrahama achifamba, pfungwa dzakaremerwa, mwana aripo haasi kuziva kuti chibayiro chiripi. Vari kufamba vachienda, Abrahama ari kuenda, pfungwa dziri kupishana. Mbuya Sara vangoudzwa kuti tiri kuenda kundopirisa, havana kunge pada vanyatsotsanangurirwa nyaya yemukuzara kwayo, nekuti pada Abrahama aitotya kuti ndikaudza Sara kuti taakundouraya Isaka nyaya yaigona kufira musango. Rega ndikuudze munhu waMwari, dzekuteerera Mwari pamwe pacho kana mai kuudza mudzimai hazvitodi kuti udze mudzimai, pamwe pacho usaudze murume, pamwe pacho usaudza mubereki, pamwe pacho zvinogona kurema kana vachizokudzorera kumashure. Kunonzi pada Sara hana kutoudzwa nyaya yekuti Isaka ari kundopiriswa. Why?
nekuti Abrahama anga azvipira kuteerera Mwari. Aisaziva kuti vamwe vazvipirawo here kusvika ipapo. Aisavimba nekuti vamwe vazvipirawo here kusvika ipapo. Saka iye anongosimuka obva ati ndinoenda. Mai vanongouzwa kuti taakuenda kundopa chipiriso. Ndokubva Abrahama afamba ndokuenda panzvimbo chaiyo yanga yanzi vaende naMwari. Haana kuda kurasika. Pane murume akamborasika anonzi Jona, akaenda Tashishi anzoenda Ninevha. Asi Abrahama haana kuita izvozvo. Pagomo paMoria paakanzi aende ndo paakaenda. Vanofamba vanosvika mujinga regomo. Vanosvika vatakurana nevanga vakoma majaya anga achamubatsira. Vanosvika pavanonzi imi majaya chisarai. Ini nemukomana ndisi taakukwira kuenda pamusoro pegomo. Nekuti papa kuda kundonamatwa. Papa kuda kundoitwa zvisati zvakamboitwa. Nekuti testi yakapiwa Abrahama iyi. Haina umwe munhu pasi rose akambopiwa testi yakadai. Uye achapiwa testi yakadai. Nekuti ichi ndo chachiri chikwekwenhero chekuedza kutenda kwaAbrahama. Semunhu akambofoira paya anzi ndichakupa mwana, ndokuenda kuna Hagari kundotsvaga Ishmaeri. Semunhu akambobvunzwa kuti Sara ndiani wako, akati hanzvadzi iye ari mudzimai. Akambenga ambofoira matesti. Yanga yasvika nguva yekuti achinyora final examination kuti zvibude pachena kuti baba Abrahama mapasa here, kutenda kwenyu nekuteerera kwenyu kwasvika panzvimbo here. Zvikanzi panapa kuvakomana vakuda kukwira pamusoro pegomo. Imi chisarai, ini nemukomana ndisi taakukwira kuenda kugomo. Asi takwira, teerera, tichadzoka. Hapana hanzwa apa. Tiri kukwira mugomo. Asi takwira tichadzoka. Asi kuti ndichadzoka. Handipahwisisi ipapo. Kuti Abrahama sei wakuti tichadzoka. Iwe wanzenda unouraya mwanakomana wako. Sei wakuti tichadzoka. Ameno Abrahama kuti apanga pindwa nei, kuti anga ane zvaari kuoneswa here. Zvikanzi Abrahama ndokutakura huni, ndokutakura moto wake, ndokutora Isaac wake, ndokugadzira, ndokurongedza chipiriso. Isaac ndokuchibvunza baba kuti baba huni tinadzo, baba moto tina, baba munondo banga riripo, ko gwayana rechibayiro riripi? Ko gwayana rechibayiro riripi? Zvimwe zvose materera, zvimwe zvose zviripo, zvose zvinodiwa pakupirisa matakura. Ko gwayana rechibayiro riripiko? Where is the lamp? This was a point blank question to Abraham. Ndofunga Abraham mubvunzo uchisvika uchinaya. Akashaya kuti zvinondoita sei. Nyaya ndopa inotsanangurwa kumukomana. Nyaya inotsanangurwa kumukomana kuti iye anyatsonzwisisa zvichaitika. Asi inotsanangurwa yakabhenda. Inonzi panapa pana vhesi ya8. Abrahama akati Mwari uchapa amene gwayana rechibayiro chinopiswa mwana wangu. Zvikanzi mwana wangu teerera. Mwari uchatipa gwayana rechibayiro. Ameno Abrahama naye baba Abrahama. Pamuri kutsanangura nyaya iyi yekuti Mwari uchatipa, mune here zvamunoziva zvisati zviri zvataurwa naMwari. Asi Abrahama aiziva kuti Mwari zvaatsanangura ndizvozvo. Isaka ari kufanira kundopiwa sechipiriso, ari kufanira kundobayirwa sechipiriso. Chaingoziva Abrahama musoro wake ndechekuti kana Mwari ataura ndinoteerera. Zvinogona kusameka sense mumusoro. It may not make sense. Asi haisi nguva yekubvunza nekubvunzurudza Mwari. Haisi nguva yekukakavara nekuitirana nharo naMwari. Nekuti kana Mwari ataura hazvidi nharo. Regai nditaure nemi hama vadikani. Mwari anotaura nesunguva nenguva. Kazhinji kacho tinokakavara neshoko rake, tinokakavara nezvataurwa neshoko rake. Izwi rake richiuya rinouya riri pachena. Mwari paanotaura haataure zvinokonfyuza pfungwa dzedu. Mwari paanotaura haadi kuvhiringa pfungwa dzedu. Anotaura zvakajeka zvinonzwisiswa neshoko rake. Zvose zvaanoda kuti tiite mukurarama zvakanyorwa mushoko rake, zviripo mumagwaro ake. Chaanotsvaga kuti titeerere, pamwe
pacho zvinogona kusawirirana nezvatinoziva kare, nezvatakambodzidziswa kare, nezvatinoziva sezvinofanira kuitwa kare. Kuna Abrahama kuuraya mwana kwaitenge kutyora murayiro, asi nekuti tinoita kuda kwababa, Abrahama akati ndinoita. Pachauya shoko rinobva kuneyo kumusoro kudenga, rakasiyana nezvatakadzidziswa nemadzitateguru, ratakadzidziswa nevamwe vakatidzidzisa. Asi kana shoko raMwari rataura ndo ratinoteerera. Abrahama anosvika pakuteerera, anoudza mwana kuti zvose idi tinazvo, takuenda kundobayira. Zvikanzi Mwari uchapa amene gwayana richabayirwa. Saka vanosvika pamusoro, vasvika pamusoro pegomo. Rega ndibvunze chii chinoitika pana Abrahama naIsaac. Rangarirai musoro wenyaya kuri kuti hazvidi nharo. Tiri kudzidza pamusoro pemurume akazopiwa zita rekuti baba vekutenda, anova Abrahama mune. Saka pataenda kuzororota tiri pavhesi 8, vhesi 9 inobva yataura yoti vakandosvika panzvimbo yaakaudzwa naMwari. Abrahama akavakapo aritari. Panzvimbo iyi paari kuvaka aritari, mumazuva mazhinji akazotevera ndo pakazovakwa temberi naSoromoni. Panzvimbo iyi nechepadyo uchienda nechekuchamhembe ndo pakazova negomo riya rakanzi Gorogota, pakarembera mwanakomana waMwari. Saka kunonzi Abrahama wakavaka aritari. Avaka aritari, ndoda kuti muone zvaari kuita panapa. Abrahama kunonzi ndokusunga mwanakomana wake. Amusunga mwanakomana wake ndokumukwidza paaritari. Na ndoda kuti munzwisise kuti mwana uyu auya, Abrahama akusvika kuzana. Saka akura mwana uyu, Abrahama apfuura 100. Abrahama paanozonzi chichekeresa Isaac, ndoda kuti umuite chibayiro. Abrahama akuma 120, simba rashoma, kamukomana kaari kusunga kachiri kuchekwa dzinobuda ropa, kakagwinya karipo, kamukomana kachiri kuzvinzwa, kaigona kungosundira baba uko, iko kubva kamhanya nekokoko. Asi pazvinhu pane zvinhu zviviri zvatinoona pavhesi 9. Pane the test of and the submission of Isaac. Zvinhu zviviri. Abrahama ndiye ari pakuidzwa hongu, tazviona. Asi musamukanganwa Isaac. Pari kuidzwa baba vake naiyewo aripo pamuedzo. He is an active participant in the test of his father. Saka Isaac aigona kungoti baba, handi mati ndimi manzimuurayi, ini hangu kufa handisi kudini, handisi kuda, onai zvekuita, tsvakai chibayiro. In fact, vakandidzidzisa kuti hapafi munhu apa, panofa mhuka. Itai plani. Mukomana otoburuka, otora mbongoro dzasara pagomore, patsoka dzegomo odzokera kumba, kuti unoudza mai kuti mudhara dzinenge dzisingachaiti mushe. Asi tinoona Isaac achibvuma kusungwa. Dai tiine nguva taenda muGetsemani, Jesu achibvuma kusungwa. Tinoona Isaac achiiswa pamusoro pearitari, pakuedzwa kwababa vake naiyewo ari kuedzwa. Dzidzai chinhu ichi. The test may be your husband's test, but you, the wife, are an active participant in the test. The test may be your parents' test, but you, the child, are an active participant in the test of your parents. The test may be of the child, but you, the parent, are an active participant in the test of the child. Ndoda kuti munzwisise chinhu ichi. How you react patest yeumwe aiswa pakuedzwa naMwari matters. Uchadini pakuedzwa kwemurume wako. Ndiri kutaura kuti basa rababa rinogona kupera, Mwari achida kungopruvha chikristu chemurume wenyu. Ko imi muchadini? Ndimwi here muchachimushungurudza nekumudzinga pamba, muchimupa mazita, vanasuduruka nditsvaire nekuti magumbuka patest yemurume wenyu. How do you react when your husband has been tested? How do you react when your wife has been tested? Kana wako mwana enda pakuedzwa naMwari, how you react matters.
bhaibheri shoko raMwari rinoti paUzi paiva nemurume wainjenga zvakaipa wanga akarurama, he was perfect. Uyu muchinda uyu waitya Mwari, pakutya kwake Mwari ndiye wakaenda pakuedzwa. Asi ari iyari Satani wakanokumbira Jobhu, kwete mukadzi waJobhu. Zvisisa nyaya, akakumbirwa kuna Mwari ndiJobhu, asi mutesti yaJobhu maindo pavanotituka Mwari ufe. How she reacted mattered. Inzwa munhu waMwari panoedzwa ari pedyo newe, musimbise sekusimbiswa kwakaitwa Abrahama naIsaac achibvuma kusungwa. Saka bhaibheri shoko raMwari rinotitaurira kuti there was the faith, the test of Abraham, and the submission of Isaac. Nzwisisai chinhu ichi kuti verse 10 mukaiverenga inotaura pamusoro peinonzi practical faith, kutenda kune mabasa. Mwari vataura, saka ndinoita. Kana iwe uchingoti ndinotenda, ndo zviya zvinozotaurwa naJakobho mberi uko kuti kutenda kusina mabasa kwakafa. Asi mukadzika pavhesi ya12 ndo pandinofarira. Akasumudza manje Abrahamu, asumudza banga mukomana, ari kuda kukuraya mwana wake sekutaura kwaita Mwari. Panobva pauya shoko kunonzi ngirozi, mutumwa waJehovha, the angel of the Lord. Ukaverenga bhaibheri ukanzwa yati the angel of the Lord, iri kutaura Jesu mupune. It was the angel of the Lord naMozisi mugomo achibvira asi gwenzi risingaparari. It was the angel of the Lord ari mugore masikati neshongwe yemoto manheru. It was the angel of the Lord. Joshua akatarisana namasvingo eJericho, and the angel of the Lord has come on Mount Moriah. Abraham paari kuteerera Mwari, we are assured of the presence of the Son of God. When we are going through tests and trials, Jesu vanouya mupune kuzotisimbisa. Saka ngirozi yaMwari, mutumwa waMwari anoti aiwa chirega kuisa ruoko pamwana, iwewe rega chirega kumuita chinhu. Inzwa chikonzero, nekuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari. Inzwai vana vaMwari, kutya Mwari nekuita zvataurwa naMwari chinhu chimwe chete. Haukwanisi kuti ndinotya Mwari iwe usingaiti zvakataurwa naMwari. The fear of the Lord must actuate obedience. Unofanira kuteerera. Kana iwewe uchiti unotya Mwari, unofanira kuteerera zvataurwa naMwari, nyangwe zvakaoma zvakadini. Abrahama akaiswa parumananzombe parukodoya, ndo paakaiswa, asi akati kana ari Mwari ataura, ini ndinoita. Kanganipo wapa Mwari excuse. Uchiti Mwari ndoziva ndimi mataura, but hazvisi kuitika izvi. Ndikaita izvi muri inofa nenzara. Kangani Mwari pamataura izvi hazvisi kuitika. Ndikazviita ndogara ndisina musikana, ndogara ndisina mukomana. Kangani Mwari mataura henyu kuti basa iri hariitwi, asi ndinokuvara nehurovha. We rationalize, finding good reasons to do bad things. Kuti tiite zvinhu zvakaipa asi tiine zvikonzero zvakanaka. Abrahama is an example yemunhu anoteerera Mwari panonzi navanhu hapaiti. Mwari ari kutsvaga vana vaAbrahama vanoteerera Mwari panonzi navamwe hapaiditi. Ukaona kutenda kwako kwadaro, pekuti vanhu vanoti adii, kwanzi wadai, kwanzi nemhaka yei, kuti Mwari ndiye wadaro, kwanzi haana kukwana, waakutenda, waamwana waAbrahama. Saka bhaibheri shoko raMwari rinotitaurira kuti kana uchitya Mwari unoteerera zvinotaurwa naMwari. Asi ndoda kuti muteerere mavara ari pavhesi 12. Vhesi 12 iri kuti nokuti zvino, kwete nokuti ndinoziva. For now I know. Saka iko zvino Abrahama patesti iyi yawapasa iyi ndazoziva manje kuti iwewe unonditya Abrahama. Chikonzero nei? Mutumwa waMwari ari kuti iko zvino ndakuziva. Kumashure uko Abrahama wakambonyepa kuna mambo kuti ayewa Sara wakanyanyanaka uyu, kana ndikati ndewangu hakuedzi ndichifema. Saka uyu Sara uyu ndiye hanzvadzi. Mwari akamutesta ndobva ataura manyepo. Ipapo he failed to fear the Lord. Ndobva ati gare gare akanotsvaga Haga, ndokupinda muna Hagari, ndokubereka Ishmaeri. Ipapo he failed another test. God realized kuti he does not fear God. Asi paanozobvuma patesti iyi
asumudza banga Mwari obva ati iko zvino manje ndaziva. Kazhinji patataira kumashure, but God is waiting to say these words in your life. Akamirirawo Mwari kutaura mashoko aya muupenyu hwenyu mukoma. Mwari akamirirawo kutaura mashoko aya muupenyu hwenyu mhai. Mupei mukana Mwari wekuti ati iko zvino ndakuzviziva kuti iwewo unonditya iwe. Saka ukaverenga verse 18 inobva yati Abrahama akasumudza meso ake akatarira. Shoko rangoti rega kuuraya mwana, ndazviona kuti unonditya. Saka amutisimudza meso hapana. Tarirai vhesi. Amutuma kuti look around hapana. Panosumudza musoro anoona gwayana. Hapana anomuudza kuti chisiya mwana uende kugwayana. Asi vhesi inongoti wakasumuka ndokunotora gwayana. Mukaverenga vhesi yacho inoti chikava chibayiro panzvimbo yomwanakomana wake. Saka pane zvinhu zviviri zvamunofanira kuona apa. Pagwayana riri kunzi ndo rakazofa panzvimbo yemwanakomana. Chekutanga chaakaona chii mugwenzi? Akaona gwayana. Ko chechipiri chaakaona chii? Asi ndoda kuti murangarire musoro wedu wenyaya. Musoro wenyaya uri kuti hazvidi nharo. Hazvidi nharo. Munyaya iyi hazvidi nharo. Pati pasimudzwa nyaya yakatikoshera. Uyu yaive mhando yegwayana. Now toda kutsvaga nekuronda gwayana racho. Now uchidzidza Bhaibheri panonzi pane gwayana rakabayiwa nyika isati yapo. Gwayana iri nderipi rinobayiwa nyika isati yapo. Nekuti nyika isati yapo, chitema chachisati chapo, kufiwa kwakusati kwapo, but iye akabayiwa. Now manyaneni mubhuku raGenesi. Mubhuku raGenesi murume anonzi Adamu naEvha vatadza, vafukidzwa dehwe. Now vanoudzwa paGenesis 3 verse 15 zvikanzi ndichaisa ruvengo pakati pako. Now Bhaibheri mukaramba muchiridzidza, Adamu paanoziva mukadzi wake Evha mimba yabata, Adamu zvese naEvha vakatarisira vakati ndo gwayana, but ranga risiri gwayana. Ngatibude muna Genesi tipinde muna Exodo. Muprista chigadzwa akanzi iwe unofanirwa kupirisa nguva dzemangwanani nenguva dzekunowira kwezuva. Unofanirwa kubaya chibayiro, but gwayana iri harisiriro. Ngatibude muna Exodo, ngatipinde muna Leviticus. Ukaramba uchironda, maprista akaramba achitsvaga gwayana, but gwayana harisi. Ngatibude muna Leviticus, tipinde muna Deuteronomy. Uchaona kuti gwayana riri kuramba richisiya matsimba. Ngatibude muna Deuteronomy, timhanye kumaprofita. Ukapinda neni mubhuku raHagai, anomuti the branch. Ukabuda ukapinda muna Zechariah, anoti the desire of nations. But panoita 400 years Malachi yapedza kunyora. Wapinda neni muna Mateyo, gwayana rinozvarwa nemhandara. Gwayana razvarwa rinokura richitodzidzawo. Now Luku anototi akakura sekukura kunoita vana vedu, but iye aifadza Mwari navanhu. Gwayana rasvika, but parinosvika rakura, abhabhatidzwa, anoti nguva yangu yasvika. Anotungamirwa kuenda pagomo reGolgotha. But rangarira gomo reGolgotha, vanodudzira vanoti musoro idehenya. Pandakaverenga 3:15 zvikanzi iye achapwanya musoro. Handizive zvangu, but gwayana parinosimudzwa rakarembera pakati penyika nedenga. Anosanganisa mukaha wakanga waunzwa nechivi. But gwayana ndi Jesu.
but rangarira baba wakapindura mwana zvikanzi aiwa iye achatipa. John 3:16 akunyora. Mirai varume, because kana muchirava bhaibheri musamhanye. Rinoti bhaibheri nokuti Mwari akada nyika zvakadaro akaipa mwanakomana wake oga. Now pamadzoka kuchapter iri muna Genesi, Abraham achiudzwa hanzi tora mwana wako oga. Pane mashoko akafanana pa 3:16 nemashoko ari muna 22 ya Genesi. But ndine mubvunzo, ukatarisa Abraham atori nechidangwe chinonzi Ishmael. Ishmael atori mukoma wechifana ichi chauya Isaac, asi pari kunzi mwana wako oga. Now vara iri mukaridzidza riri kunzi mwanakomana wako oga, riri kureva kuti begotten. Kana ukaenda kuNew Testament ukazodzidza rinoreva kuti monogenes. Monogenesis zviri kureva kuti hakuna akafanana naye, ndiega, ari unique. Now mubvunzo wobva wati chii chakosha pana Isaac chisiri muna Ishmael. Now pakauya promise ku 17 zvanzi iwe Abraham ndichakukomborera marudzi ako, mbeu yako yakakomborerwa. Ari kurehwa ndiIsaac. Isaac ndiye chipikirwa. Saka Ishmael abuda hake mchiuno chako, asi ane chipikirwa ndiIsaac. Saka Isaac pauya hechi chishamiso zvikanzi huya umupirise. Mwari ndimi mapromise andina kukumbira. I was okay living without a child. I was okay living with my wife. Ndimi makauya mukatsidza. Now Hebrews 6:18 inoti pane zvinhu zviviri zvisingachinjiki zvinoita kuti Mwari asagone kusandura zvaanenge areva. Chekutanga chitsidzo chake, chechipiri mhiko yake. Mwari ndimi makandipa mhiko, handina kukumbira. Sei makuchikumbira answer yamakandipa kuti ndiichekerese. When God asks for the promise that you've been long waiting for to give it back, how do you react? But Abraham knows it's okay. I will bring it back. Ndo kutora jaha. Now mukazoenda kuna Hebrew chapter 11. Ndoida wa Hebrew chapter 11. Pane zviripo verse 17. Nokutenda Abrahama achiidzwa wakabayira Isaka, asatsidza kuvakomana vari pasi, vari pajinga zvikanzi vakomana isu tomboenda kunonamata asi tichadzoka. But Abrahamu pana achinzi achiidzwa wakabayira Isaka, iye wakanga agamuchira kwazvo zvipikirwa, wakanga achibayira mwana wake wakaberekwa umwe woga, iye wakanga audzwa zvichinzi muna Isaka vana vako vachatumidzwa, nokuti wakati Mwari unogona kumutsa munhu. Haleluya! Chakapa mutana simba, chakamupa simba ndechekuti Mwari akandipa ndandisina, anogona kumutsa. Saka Abraham akatarisa Isaka vachikwidza gomo. He was looking at a dead boy. But yet kuseri kwekuona mufananidzo werufu, he saw resurrection. But hechi chinondinetsa, munguva iyi Abraham anga asina evidence yemunhu amutswa kuakafa. The faith of Abraham. Asakati kana ari Mwari ataura, ane simba rekumumutsa. Asvika naye pagomo, ndo kumuwaridza paaritari. Amuwaridza paaritari, ndo kutora banga. Atora banga, asimudza banga. Inzwa verse 15 ya Genesis chapter 22 verse ya 15. Inzwa manje Mwari akutaura. Ipapo mtumwa wa Jehova, ndimi mataura, ukanzwa panzi mtumwa wa Jehova, ndi Jesu mbune. Ipapo mtumwa wa Jehova wakadana
Abrahamu rwechipiri. Alright. Mwari hamiri kutaura. Alright. Akataura kare mu Old Testament, Eka. akataura zvakare mu New Testament. Yeah. Kureva kuti Old ne New izwi raMwari riri kutaura kuti kudii zvarakataura kare ndo zvarinoramba richitaura. Zvikanzi akadanidzira akati apa ndopadapa zvikanzi Abrahamu Yeah. akati zvanzi naJehovha ndakapika neni. Yeah. Ndakapika neni. Eka. I swore by myself. Iwe kana uchipika unopika neumwe munhu kana nechimwe chinhu. Eka. Ndakapika neni. Kuti kudii nhai Mwari. Zvikanzi ndichiti zvawaita izvozvo ukasandinyima mwanakomana wako mumwe chete ndichakuropafadza kwazvo. Pakudzokorodzwa promise. Zvikanzi wapasa test. Saka ndakapika neni kare. Ndakudzokorodza ndichakuropafadza kwazvo. But mira tirapanure kutenda kwa Abrahama. Kutenda kwa Abrahama aiziva kuti Isaac ndoki yekumberi kwatiri kuenda. Kana paine vanhu vachazokomborerwa vabuda muchiuno changu, kii yacho ndiIsaac. Asi kana Mwari mukati ndimuuraye, muri kuziva kuti nyangwe ndikamuuraya apa muchamumutsa kuti muzadzise kii. Mwari ndokuti aiwa ndakagara ndapika neni ndichakukomborera. But chinzwa manje zvikanzi pandichakukomborera marudzi ako ose achakomborerwa. But mukuru panguva iyi ane mwanakomana wake. Alright. Abraham paakutarisa Isaac akuona a resurrected Isaac. Amen. Kureva kuti kune vacharara muupenyu huno. Eh. Kune vakatorara kare. Eh. Vari kumarinda, kumbudzi, kuGrandville, kupi vakarara kare. Asi kana vakafira muna Kristu Amen. vachamuka zvakare. Amen. Na Resurrection pavanoburuka mugomo, Abrahamu apikirwa naMwari mbune. Zvikanzi ndakapika neni. But icho tiburuke naye mugomo. Paaburuka mugomo achisangana nevarume vangu asara mujinga. Story yaainayo nemwana Yes. vari mujinga ihope hapana chiri kuzikanwa. Hapana. Rega nditaure newe une hope nhasi. Kune murume akauya akananikwa pamuchinjikwa. Amen. Ananikwa pamuchinjikwa. Anoti ani nani. Anoda. Hana kuti vamwe, Yeah. hana kuti avo. Akati ani nani anotenda. Kana ndikasimudzirwa ndichakwezvera wose anotenda kuriponeso. But chinzwa tofanirwa kupindura. Because John chapter 8 verse 36 Jesu achitaura anoti kana mwanakomana akakusunungura wasunungurwa zvikanzi mira isati naumbobvira takasungwa tiri vanakomana vaAbrahama. Rega nditaure newe unozviti mwanakomana waAbrahama. Rega ndikubvisire bhutsu. Kana uri mwanakomana waAbrahama, Jesu anotopindura zvikanzi dai muri vana vaAbrahama, Yeah. maiita mabasa aAbrahama. Mabasa aAbrahama ndeapi? Api. Mwari asi kutsvaga kuti upirise mwana wako. Rega ndikuratidze chinonzi kutenda. Kutenda is taking God at his word. Amen. Chinonzi kutenda kuita zvataurwa neshoko raMwari. But rega ndikuudzeka mwana hazvina kutangira pamwana. Kune vari kuda kutangira pamwana. In fact kutenda kwaAbrahama kunotangira pakunzi Abraham simuka tiende kunyika yandichakuratidza. Haana kushandisa logic kuti Mwari ezvinezvi ndiri kuUri yevaKaridhea kwamauda kundiendesa ndekupi kuno ndo kune madzibaba angu kudiaspora kwamaundiendesa handina point of reference. Anosimuka oenda. Genesis 17 inoti Abraham akateerera Mwari akanzi akarurama. Saka kuteerera Mwari kururama. Rega ndichitaura newe mwanakomana waAbrahama, unoti une kutenda. Kutenda kwako kuripi iwe usingadyi shoko iri? Kutenda kwako kuripi usingararami mushoko? Nekuti Mwari akataura kare, tazviona akataura rwepiri mu New Testament. Ese ari mairi Old neNew ishoko raMwari.
munoti muri mwana waAbraham papi musingateereri shoko. Kandzike newe. Naso unoona mata Mwari madiro ako, madiro ya Georgina. Mwari ane mutemo wake. Rega ndingotsika konzi yake kupedzisira. Mwari kana hakuna matwa. Asi Abraham akati, Mwari madire kuti ndipe Isaac. Makwai ndinawo, nzombe ndinadzo, mombe ndinadzo. Kana Mwari hakuna matwa, hausiriwe unodictator. Sei uriwe uri kuita nharo. Mwari ane zuva rake raanonamatwa. Mwari ane mutemo wake waainawo. Check yourself. Takuda unamata. Mwari nhasi ari kuti gwayana rakasasikwa paGogotha. Gwayana rikafira zvitema zvako neni. Asi nhasi anodanira munhu wose kuriponeso. Rega ndiite rukoko. Kana uripo unoti Mwari, ini ndakarasika. Ndoda kuuya kurukoko. Ndoda kupinda mugwara nekuti gwayana rakatofira ini kare. Sazofambe uchizvinyepera uchinyepera vanhu. Ndiri mwanakomana waAbrahama nekuti dai Abraham ashona inototi mwana wenyoka inyoka. Kureva kuti haumisteke kamzvenzvana au kamisteke kuti ndaona datya because kari kutoredzera mai wacho wanova nyoka. Saka kana uri mwanakomana waAbrahama ngatiwoneka kuburikidza nekutenda. Kutenda kuita sei? Kuteerera kana Mwari ataura. Kana chiri chidiso chako ngatinamate tose. Baba vedu vari kudenga, musiku wedenga nepasi, hamuregi kuramba muchitipa mukana kuti tidzoke kwamuri. Tinokutendai naJesu akarembera pamuchinjikwa kuitira ini, kuitira hama dziri pasi penzwi rangu, kutisuka zvivi zvedu tifanire kuponeswa. Nharo dzinowanda mukunamata umu. Vamwe vanoti tinoita izvi nekuti takaronga kudaro. Mwari asina kumbotaura izvozvo. Tidzidzisei kudzokera pashoko renyu. Rimwe zuva Jesu munotaura muchiti hamusi maakurashika here nekuti hamuzivi magwaro. Tidzidzisei kudzoka pamagwaro. Tiregedze kuita nharo nekuti madzibaba akambodaro. Tiregedze kuita nharo nekuti tainamata tichidai. Tiregedze kuita nharo nekuti mudzimai wangu akafa tichidaro. Kana kuti sekuru vakazoshaika tichidaro, saka hatingabvi. Tidzidzisei kuti kana mataura tifambe nekutenda, tigova vana vaAbrahama pakutenda. Tinokutendai muchava nesu, tinokutendai muchatipa simba, tinokutendai muchatibatsira. Shuviro yedu kurarama nemi nekusingaperi. Muvengi ndiye unotivhiringidza nekutidzungaidza. Tibatsirei kuteerera shoko renyu nekuita zvamunenge mareva. Munamato wedu ndiwoyu, muzita raJesu akatifira pamuchinjikwa akamuka. Amen. Amen. Tinofara kubatira tenzi, tinovuma kumubatira. Basa iro tenzi anotipa, tinoita nekutendeka. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Tinofara kuparadza soko rerudo kune vanhu pasi. Jesu ari kupenya kwa Baba, anotipa zvikomborero. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira, pano mumunda wake. Nekupfawa totera tenzi, tinofamba nekuperera. Topangidza vamwe kuna tenzi, nevanyangadzi kugwayana. Tomubatira, toenda mberi, tine rufaro. Tomubatira,
mumunda wake tomubatira toyenda mberi tine rufaro tomubatira pano mumunda